Kawana zvekuita zviripo patechnology andika tine ma social media evangelism, share gospel centered content, engage with the users and utilize targeted advertising, andika online video ministries. We should have our own online video ministry as the church. Izoka kuti every Saturday tine ma youth ari kuita video ministry asiparidza achiimba achita testimonies ekutaura how he became a Christian. Izoka mabhuku ambotora panapa I know and I understand andoposta andika mabhuku every day every morning ndotoona pa Fuzi Josh Mukusha andika ndozoti mabhuku aya andika he had the information, why not using him andika as a church kuti sangano rende pamepo nemabhuku ake to have that online. Ndizoka in terms of mabhuku tine zvakati tafadzwa ndizoka you should adjust izvozvo futi. Kune nyaya dzemabooks ma-Christian books ndozvotine bookshop online bookshop riripo officially anenge free because anawo andika making use of the technology and social media zatinazo isusu. Ndizoka tafadzwa nerimwe side akutorawo poitawo umwe aripo ongoza ma-clips managing the social media, the platforms dzega nedzimwe dzengo ari ega rotambudzika asi pakaita mayuta vanomubatsira kuenda kunomanager the platform reTikTok. Ndizoka kungotora the part of the clips kana makambozviona kutozoti apasta ndekuba apasta ndoda andika the clip inangobuda pachiparidzwa maybe pane impact pacho ipapo pokuti wana kumanager kungotora those clips achingoposta andika chenyu moenda kunongolaika munodi mumono unonzwita sei kusubscribe moenda apapo moshare neumwe kuti azoona handichizvinonzichiita madhara andika asi munozviziva kuti munhu aone izvi ndotomutega ndizi take those people kuti vaone zviripo page rakura. The more the page rakura the more vasingazivi mwari vakutomuziva titesere the more vakatombomira kuna madhara kuti chichiripo tafadza akambobudisa kuti someone ari kuonde valley asked him andika through a video raangoona paFacebook ndakambobuda church of life ndikambomira but I'm now in Onde Valley ndikaona church park andika so it means tikuwirirana seva mayouth kuti chinonzi technology chinoendesa evangelism mberi ndizvo here tikanzwisana kuwirirana izvozvo kuti evangelism inoitika online andika in the comfort of your home vakagara izoka inoendesa chinhu kumberi. Church of Christ.